Godfather Templeman and Gary B. 7 December, Star FM, yeah. Wakandidadira ndichiriro mbe, ukandiseka ndichiva kumombe, ukandidira mbura tiri kutsime, pandaishuwa kutaura newe, ndakengendo shishora ndichiti pamwe, ndakaremara chiso sesene omwe, ndichiti komsiki seiko mandipa sisori noona sisi zangu asise vamwe, waikaroti chose, kana uchida zangu, ena unosenga komo uenaro, wani waiti chose, kana uchida zangu, enda unojara msasa paruware, uchaziva pa wakandipilivisa, ndikatita kudana na zangu zaita, ukandiseka neshamwaritsa konda kuigira maruva uchiti chose ndaitamba, waive moyo wangu wawaikika, kuitafanika panecha ndakatadza, ndipo pakabva shungu dzangu, mukusekwa nemukutukwa nasi wakundidaro, wani waiti chose, kana uchida zangu, enda unosenga komo uyenaro, wani waiti chose, kana uchida zangu. Okay, listen up. Ndapota usasa ndipinzire foni, andichadane zvako, chawakuda pandiri nanasi masini, andichadane zvako. Ndapota usasa ndipinzire foni, andichadane zvako, chawakuda pandiri nanasi masini, andichadane zvako. Chose, kana uchida zangu, ena unosenga komo uyenaro, wani waiti chose, kana uchida zangu, enda unosenga komo. Member 7 December with Dede Star FM alongside Godfather Templeman Gary B. Chocolate mixtape coming out. Get your copy and make sure you get the vibe. Escobar.